Oh my goodness. Nai, inga maruva ibo wachati zvaari kukura. Ndo pamba pandakakurira paya ndoimba mai va one of the houses, not just one. Not mai va one dzimba over 20 mara. Ndo one of the houses of our Shumba pandakakurira in Budiriro. Ene maona panga pakamira Malloti pai panga achishutira video. That's pandaibika sadza nemunhu. Mai zara mochati zvekuti my goodness. Naimi, adzora ndangariro. I miss Budiriro too. Vedu ekadazoti kuna Shumba. Nai mai, ko maruva ndienda ari kuchengeta maruva ari kukura zvakanaka because ndindaita garden. You know, ndichibikira sadza kuseri kuya ndoita garden because Ashumba ibva. Vanhu vakoisadza vari kuya vachitsika maflowers angu. Saka make sure ndiwe unodiridza garden. Amai mwana. Waita basa iwe wambodzora ndangariro. Unoziva kana wakuona imba yenyu yakufeature pamavideo. You've made it in life. Yeah, isusu we see the good side. Nai maskani. Ondakakurira mubako here mekuti ndingatotye vanhu kuti vanongedzera kuti baba pakwini ndi apa. That's our mansion. Yeah, I was raised well. Tinokura tichitambura isu. My mother kept us very well as a single mother. Yeah, hatina kubvira takadzingirwa school fees. Taenda kuchikoro zvaka. Tichitoenda kumatrip nevamwe vana. My twin sister akadzapa Queen Elizabeth bye. Achitofly achienda ku UK. That's how Ashumba kept us. Tichichengetwa zvakanaka naVirginia. Ndadzorwa ndangariro dzakanaka. Zvinoimba Queen imba yenyu yabuda. Pamba pedu pakanaka izvi. Nembakesi ndaukurira mushatini. Ndazotsvagona ndichitsvagoimba iwanza havana imba. Ndandichitsvage. Unoziva kuti ukaona vanhu vachienda vachinoshutira kumba vanenge vasina dzimba zve. Ndandichitsvaga imba ivo havana imba. Achiri maroja. Ndinongoitika muupenyu. Mwari haazokupe zvese. Ukapiwa magaro naMwari woti ungabva wazopiwa zvimwe. Mwari haakupe zvese. Asi isu aiwa, isu we grew up very well. Very well.